vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu tadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudaiso: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika uchitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Ndiri musikana uye zvekare ndine makore 24 years ekuberekwa. Ndiri kuraramawo ndiri munomu munyika yevatorwa inova iri nyika yeSouth Africa. Kutaura kudai so vabereki vangu havatombozivi kuti ndimbori kupi. Vanofungidzira kuti ndiri kuBotswana, but ndakasotiza kuBotswana kudharadhara. Mukomanashe ndainge ndakatumidzirwa mari noumwewo mukomana uyo wandainge ndasangana naye paFacebook. Ndokubva ati anondida, ndikabva ndati kana uchindida pamwedzi unenge uchindipa mari. Saka akabva achizotanga kundipa $170 pamwedzi. Takachovha mani kuzosvika munhu ava kunditi iwe ndava kuda kuti ungochuya kunoku. Ndobva ndaramba. Akabva anditi it is fine, kana iwewo waramba zvandichaita ndezvekuti ndichatsvaka hangu munhu wekuti iye anenge achitodawo murume zvekutodaro. Nekuda kwekuziva kuti munhu uyu ainge achinditumidzira mari, ndikabva ndati zvainge zviri nani kuti ndinge ndichiendako kuBotswana kuya. Mukoma, ndichienda kuBotswana ndainge ndakasunga chibereko changu kuti shwi, then ndokubva ndaenda kuya. Munhu akandizama akondizama. Ndairarirwa usiku hwose, munhu achiti ndikuda kukumitisa. Apa ndainge ndakabairira Jadil, iyewo andirakidza kuti haana kana kumbogara akagara nemunhukadzi, nekuti haana kana kukwanisa kuziva kuti paya paaindibata chaainzwa chiri paruoko rwangu rainge riri Jadil. Aingondibvunza kuti chii. Ndobva ndamuti itsinga iyi yakabundira, nekuti ndakambokuvara saka yakabundira neropa. Izvo chainge chitori chiJadil. So takagarisana paya mukomanashi. Ndaitiwo pano nepapo apo pandainge ndava kuzivawo nzvimbo. Ndobva ndanobayiwa depo on top of that mukoma, to make sure kuti handimbofi ndakabatira pamuviri. Takagara mukoma kuzonosvika vabereki vake vava kutanga kukomplaina kuti iwe mukadzi wako uyu nezera rake, it's either ari kushandisa family planning kana kuti ingomwa haazvari. Ndikaona kuti panapa kana ndikaramba ndigere pano ndinokwanisa kuzobatwa. Ukuwo amai vangu vainge vachimuda munhu uyu, vachimuti ainge ari munhu aiva neunhu uye zvekare vainge vachiti hanzi nekuda kwekuti ainge akandisiya ne10 years saka aiva aine maturity. But kana kumuposta ndaisambomuposta ini nekuti ndainge ndichinzwa ndichizvinyarira kuti shamwari dzangu dzinozondiseka. Ndakabva ndazomutiza. Mushure mekunge ndamutiza, amai ndakabva ndazovanyepera. Ndokubva ndazovaudza kuti ndainge ndava kugara neimwe friend yangu ndichishanda ndichiitawo zvemapeace jobs, but ndakatombodisappear pamepu zvekudaro. Nanhasi uno mukoma ndinototi kana ndikaupdata WhatsApp yangu, kana kuri kunzi WhatsApp yangu inenge ichida kuti ndinge ndichireceiva code, friend yangu anotora line riya obva azoriisa mufoni make obva azondipa code, because iyewo achiriko kuBotswana ikoko. So mukomanashi mama havatozvizivi kuti ndiri kunoko kuSouth Africa. Ndakazoti ndauya kuno kuSouth Africa ndokubva ndangosvikawo ndikawirawo mumaoko akashata, because ndainge ndava kushandira umwe muNigerian uyo aita zvokutengesawo hembe dzemumabhero. Ndakamushandira murume uyu kuzonosvika pashopu pacho ipapo pachiuya umwe murume uyo wandava kudanana naye. Murume uyo ari kunditi pane zvaari kuda kuti ndinge ndichizomuitira, otherwise we can break up. But now I can see kuti murume uyu iye akatoromba nekuda kwezvaakandikumbira kuti ndinge ndichizomuitira, uye nezvimwewo zvandakangoona kubva zvatakatanga kudanana. Ndiri munhu akangwara ini mukoma. Kungodanana nemunhu ndinotokupima homwe dzako, ndinongotanga nekukukumbira mari. Ndinongokuudza kuti ndine kaprogramu kangu kandikuda kumhanyisa, saka ndikudawo mari yakati. Ndobva ndatoona kuti maresponses ako ari sei, and handina kana nguva yekumboswera ndichinyengererana nemunhu wekuti kana ndamukumbira mari anotadza kundipa mari iyoyo. Ndinobva ndatongosiyana newe. So ndozvandakazoita pamuNigerian uyu. Ndikabva ndamuudza kuti ndainge ndichida kuaplya passport. Apa passport ndainge ndagara ndiinayo zvangu, ndichida kungomunzwa. Akanditi passport yacho kuiaplya inoda mari. Ndikabva ndati
200 US plus mari yebhasi. Saka kana ukandipa iri 10,000 rands inenge iri bo. Mukomanashi ndakabva ndachizopiwa mari iyoyo ndikabva ndatoona kutoti munhu uyu atori nemari dzake. But what surprised me mukoma ndezvekuti musi waakandidana achinditi uya uzotora mari, mukomanashi mari iyi yainge iri mubhini. That was when I started to notice kuti munhu uyu haambofi akandigamuchidza mari muruoko, uye zvekare kunyange akandiitira transfer haambofi akandiitira transfer ari iye. Anongonditi taura nefriend yangu umuudze kuti uri kuda mari. Haasati akambondipa mari direct apart from that money that he gave me, iyo yaakazongoisa mubhini akazonditi ndava kuenda mari yako iri mubhini. Ndakamubvunza kuti kowai waisa mari mubhini, ndokubva aramba akanyarara, ndokubva atotanga kutotaura zvake pafoni neimwe kazini yake inogara kuJemiston uko. Mushure mekunge tazonetsana manje ndokubva azongonditi chaunongofunga imari chete, handichakudi. So recently akabva azodzoka kwandiri akati ndinokuda, une kabhodhi karipo, uye zvekare ndikuda kuti unge uchizondiitira mwana. But mukomanashi mushure mekunge azoenda neni takaenda kuPretoria kumba kwebrother yacho tikanorara tose ikoko. Ndakazorota ndichinanayirwa nemadzvinyu uye zvekare nemaspiders. Ndakazoita mazuva mukoma makumbo mangu umo ndainge ndichibuda imwe rush uye zvekare nemumaoko kuita sekunge munhu ainge arohwa neherpes. So ndakangoita one day ndichivaviwa kudaro. After that ndokubva ndatoona kutoti ndainge ndatorecover. Ndakamuudza akabva anditi pane zvandikuda kuti unge uchizondibatsira nazvo. Ndikabva ndati chii? Saka iye ari kuti ane imwe kazini yake yakafira mujeri, saka vakabva vazorequesta kuti kazini yake anofanira kuti ange achizoitwa cremation. Ndokubva atondirakidza macho munogara madota acho iwawo achinditi maashes ecousin brother yangu. So iye ari kuti haatendedzwi kuti ange achibata kagaba kacho ikako. So hanzi ndikuda kuzoenda newe kuCape Town musi wa31. We are supposed to be there in Cape Town, tobva tazoenda kugungwa. Then you are the one who is supposed to be handling everything. Inini handitendedzwi. Akangonditi according to our religion, because anozviita mumuslim. Nai mamuslim vanotendedzwa here kana kuti havatendedzwi? Iye ari kuti according to their religion it is not allowed. Ndakamubvunza kuti saka makazviitirei? Hanzi waida kuti tinge tichiita sei, because tainge tisina mari yekuti mutumbi wake unge uchizoendeswa kuNigeria. Mukomanashi vanhu ava vane mari zvekuti it surprises me kuti munhu anondibhadharira rent inodhura, munhu anonditengera even the latest iPhones, at the end of the day munhu ava kuti haana mari yekuti mutumbi webrother yake unge uchizoendeswa kuNigeria kumusha kwavo. So ari kunditi tiri kufanira kuti tinge tichienda kunorasa madota acho iwawo hanzi kuCape Town uko musi wa31. And ndini ndiri kufanira kuti ndinge ndichimbogara nacho chigaba chacho ichocho. Then he will come and pick me up and I'm supposed to be holding it almost all the way because we are going to take a road trip tichienda kuCape Town. Saka ndini ndakamumisa akanditi, if you do this for me, Han, you are going to see how I am going to bless your family. Hanzi kana kuenda newe kuZimbabwe, I will go with you and you are going to be amazed at all the things that I'm going to do for your family. Komanashi, please ndibetsereiwo. Should I do this kana kuti ndikuda kutoshandisiwa? Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyu. Handizivi kuti vanzvadzi muri kuda kuridzirwa bhero here kuti munge muchiona kuti muri kushandisiwa, asi sezvamakataura makati as long as murume aine mari hamuna basa nezvakawanda. That is what our dear sister said. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section, asi zvakangoma hazvo vedue. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu
ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Zvakatangirawo apo pandakapostawo rimwe picture nahabi wangu tainge takachena. So we posted our pictures Fashion Police. Takawana malove nemalikes. It is so addictive. Mkomanashi, I used to hear zvichingonze people nowadays they do anything for love nemalikes, but zvitorineka addiction to such an extent that you can do anything. Kutaura kudaiso nemurume wangu tapinda busy. Nemurume wangu tine ka small company kedu tinoitawo mabhindauko uye zvekare mari tinobata, but inini semukadzi sezvo ndirini ndinobata homwe. Ndakazombodownloada bank statement ndikagara pasi mukoma. Mweya wangu wakaenda kure when I realized kuti how much we have wasted nekuda kwemalove nemalikes apa pasina kana chatinombowana. So we go out tobva tanotengawo matching costumes apa dziri hembe dzinodhura. We then post on social media kuTikTok tichigadzira mavideos all for my love and my likes. I want to stop this mukoma. I have realized kuti zvinhu izvi zvesocial media zvitorineka addiction zvazvinazvo apa. You won't be getting anything. Me and my husband, even though I have not told him, we have wasted mari inotosvika kuma 18k tichingotenga hembe chete so as to prove a point. Ndakatomboti zviri nani kuti tinge tichienda kunotenga hembe dzefake, but wanting to impress people, wanting to show my friends and family kuti ndakarorwawo nemurume ane mari, I go for original. I am trying to put my brakes on it before we go down this slippery slope. Yo, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Yo, zvakangoma hazvo vedu we. Hanzi I have realized kuti social media ine addiction. Hanzi ine addiction kubva zvatakapostawo ku Fashion Police ndokubva tawana hanzi takawana love nemalikes ainge akawandisa. Then we got so addicted zvekuti tainge tava kuda kuramba tichingoprova a point kuti aiwa kugeza tinogeza ende kuchena tinochena ende mari tinayo yekutenga hembe dzinodhura. Tichiita mavideos paTikTok tichingopiwa malove nemalikes all for nothing. Hanzi zvine addiction. Zvakangoma hazvo vedu we. Hanzi dzimwe nguva ndaisarara kusvika pakati pawo usiku ndichingotarira chete mucomment section kuti vanhu vari kuti kudii about the new dress that I took pictures wearing kana kuti the new suit that I bought for my husband. Yo, zvakangoma hazvo vedu we. Ndaketsaitibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Ndinoda kureurura kuti takashandisa hozhwa. Munoiziva hozhwa? Mukoma ndiyo yatakashandisa mushure mekunge taona kuti umwe mwana wekwabamunini ainge ava kutanga kuita zvimari muno muSouth Africa. So iye ndiye ainge akatanga kuuya kuno kuSouth Africa ndokubva azomborova kane akachovha agere muno muSouth Africa. Patakatouyawo takatoseka mukoma tichiona kuti ainge achitogara zvake nomumwe mukadzi ainge ari mukuru kwaari, but chandakakasika kuona ndechekuti mukadzi iyeye aironga unonzi upenyu. It is just that yangohanzvadzi ndo yainge ichingodawo direction nepush. So instead yekuti ndige ndichimukurudzira kuti chiramba wakagara naye mukadzi uyu, because marongero avainge vachiita amai ivavo vaikwanisa kutobuda bhobho ende vaiva nechipo chekubata mari. Inini manje ndakabva ndazodestroya manje ndikabva ndati unopenga iwe, ungaswera uchigara nemukadzi mukuru kudaiso kwauri agara aine vana vake vatatu. It is far much better kuti unge uchitsvaka munhu asina kana kumbogara akaita mwana akabva anditi sisi zvino muno mujoni vanowanikwa Copy Plus kumba uko sezvo ndava nenguva yakati
nguva rebei ndisina kana kumbodzokera kana connection handisisina. Ndikabva ndati usawara hanzvadzi, ndokubva ndachizongomutsvakirawo chimwe chimvana chandainge ndakambonzwa kuti chainge chakabvisa pamuviri chikabva chazouya, ndokubva chazotanga kugara naye. Zvose zvandainge ndichingoita mukoma ndaingozviitirawo pautsinye. Ende muroora mutsva uyu ndakatomudza kuti ndoda kuti ungochisuka munhu mari, but iyewo akazoti auya muSouth Africa I think kuti akazongovhurikawo brain muroora uyu, ndokubva atanga kuronga in secret nehanzvadzi, ndokubva varegedza kundiudza madevelopments avo zvose zvavainge vachiita vaingoita in secret. Ndakazorohwa nehana mukoma, ndakazongoona iri status munhu ainge ava kutodriva matraki. Ko wava kudriva matraki, ko kumusha wakaenda rini? Izvo zvose zvavaiita mukoma vaita in secret vasingambotiudzi. Ndakarwadziwa, ndokubva tazogara dare tainge takati inini, mukoma wangu, hanzvadzi yangu uye zvekare naamai. Sezvo umwe neumwe ainge ari kuprovinsi kwake kwaanogara, ivowo amai vainge vari kumusha, ndipo apo patakabva tazoti zvainge zviri nani kuti dare iri tinge tichita rekugara pafoni, takabva tagadzira rimwe gurupu redu zvekuti vamwe veukama nevamwewo vanasisi vataiziva kuti havafaniri kuti vange vachiziva secret iyi because vaikwanisa kuzotifumura. Takagadzira redu gurupu, then ndokubva tatanga kutaura nezvanyaya iyi, kuzonosvika amai vachizowana mamwe manambers eimwe n'anga. Vakaenda kuya mukoma nacho, ndokubva vazoedha zekuru vaya mugrupu atakataura tigotaura. Then takabva tazonzi umwe neumwe anofanira kuti ange achizotsvaka hozhwa. Mushure mekunge watsvaka hozhwa yako, waifanira kuti unge uchizoisa zvituko zvako zvose pamusoro pehozhwa iyoyo, obva wazoenda nayo musango. Izvi taifanira kuti tinge tichizozviita pamwe chete mukoma. Takamirira kusvika nguva iya yekuti mvura inenge yonaya, ndo patakazoita saizvozvo mukoma. Ndakabata hozhwa yangu ndikaichengeta kwemazuva, ndokubva tazoenda musango zuva rimwe chete tiri pamawhatsapp edu. Makore acho iwawo kwainge kusati kwava nemawhatsapp video call, ndokubva tachizongosiya hozhwa dziya. Iniwo zvituko zvandainge ndakaisa pamusoro pehozhwa yangu zvainge zviri zvituko zvekuti semafambiro anoita hozhwa echifamba chinono ndo zvichangoitikawo muupenyu hwako. Hakuna kwauchaenda kani, ndati hakuna kwauchaenda. Uchangova munhu wekuti unenge uri slow. Each and every time that you try to progress in life, only delays after delays in your life until uchizonosvika pakunofa. Ndo zvituko zvandakaisa pamusoro payo hozhwa iyi. Nangoyawo pano ndiine secret yangu mukoma. Zvakawanda kani zvakazoitika after that. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Pane umwe muteereri wedu akamboti mukomana achimunode kungoexposa mafone numbers emunhu anenge auya achitaura confession, like seconfession yavahanzvadzi vedu ava. Unenge uchitoda kutoti munhu yeye atozviziva kuti ndo zvakaitwa nehama yake, but tikadaro futi zvinoreva kuti kunzoko kunenge kuine umwe munhu anenge achida kuzouya neconfession yake. Anobva ati kana ndikaendako then mafone numbers angu anobva azoitwa public. Saka tichida kuti vanhu varambe vachiuya nemaconfessions avo, asi ngatitaurei navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. All that I pray for is that mhiko dzose idzo dzamakataura pamusoro pehanzvadzi yenyu, mhiko dzacho dzose idzodzo dzinofanira kuti dzinge dzichizoparara muzuva ranhasi in the name of Jesus. I pray. Let us try to pray for that dear brother wherever he is, even though he does not know, maybe havatoteerere maconfessions, but let us try to remember him tonight when we pray. Mhiko idzodzo dzinge dzichizoparadzwa. Zvakangoma hazvo veduwe, shuwa kutambudza zvisikwa zvaMwari, kutorana nehozhwa dzaMwari moisa mhiko pamusoro pehozhwa idzodzo here vakomana. Mawani.